Maid Wedu Muroyi ndanga ndakambomumisa basa asi inzwai zvandiri kuudzwa nemurume wangu. Mamuka sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Manga muchizviziva here kuti Never Velvet Figures munokwanisa kuvhurirwa an FNB Gold Business Account. Mafone numbers avo ndiwawo avo amuri kuona pamascreens enyu. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviko chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ndine makore 39 years ekuberekwa. Ndichati ndinogarawo kuBelgravia. Ndiri kunyora nyaya yangu because ndiri confused uye handitozivi kuti ndoita sei. Tina Maid Wedu. Maid Wedu uyu anga achishanda pamba pangu anga atova nemakore maviri kubva zvatakatanga kugara tichishandidzana naye. Pakutanga ndaitofara naye because akange ari munhu ainge achishanda nesimba uye ndakafadzwa nekuti vana vakabva vatongotanga kungomufarira. Aichengeta vana zvakanaka uye haana kana kumbogara akandipa matambudziko. Saka ndainge ndava kutomutorawo semunin'ina wangu, munhu wemumhuri. Saka zvinhu zvakazoshanduka. It was last week, svondo rapfuura, zvinhu ndopa zvakachinja. Maid uyu takazokwanisa kuti tinge tichizomumanikidza kuenda naye kuchechi kwedu because iye ainge achiti ane chechi yake yaanopinda. Handingatauri hangu nezita nekuti ndinozoita sekunge ndava kushora machurches evanhu. Saka tainge tichienda kuchechi mazuva akasiyana. Saka ndakazokwanisa kumumanikidza kuti ndige ndichienda naye kuchechi. Taenda naye kuchechi ndiko kwakabva kwatanga nyaya yose. Vanhu vamwe vanogona kufungidzira kuti maybe idrama rakaitika kuchechi, but it was not even dramatic. Maid Wedu uyu akangotanga kungochema. Saka paakachema ndakatoti zvimwe kuda maybe she is speaking in tongues, nekuti akatanga kusaita zvinhu zvinonzwisisika panguva iya yekuti tainge tava kuita deep worship songs. Ndopa akatanga kuchema tikangoti zvimwe kuda it is the work of the Holy Spirit. Zvino akazoti vamufundisi vava kuparidza, she started to disturb vamufundisi pavainge vachiparidza. Ainge akasimuka achita sekunge anopikisana kana kuti ainge achiturikira izvo zvavainge vachitaura. Saka ivo vakabva vachizoti it was demonic zvose zvaainge achiita. Ndipo paakazotanga kutaura zvinhu zvisinganzwisisiki. Vanhu vose vakatanga kumuunganira vachimunamatira. Saka akabva achizodonhera pasi. Adonhera pasi ndipo apo paakatanga kuita sekunge nyoka. Ndokubva atanga kukonfesa achitaura iye zvose izvo zvaainge achiti ndo zvaakadzidziswawo nagogo vake. Saka from that day ndichizosvikawo pakuzomumisa basa. Aigara achingokonfesa kuti akange akatemererwa nyora nagogo vake apo pavainge vachiri vapenyu. Saka ndakabva ndachizomudzinga basa. Ndaona kuti zviri pahari zvinogona kuzondinetsa, zvinotomunetsa uye zvekare zvinokwanisa kuzondinetsawo inini. Saka pandakamumisa basa akabva atanga kuchema. Ndikabva ndati okay, it's fine. Zvatava kuita ndezvekudai, ndava kukupa sort of like an off, umbodzokera kumusha kwenyu, then ndichazokuudza kana nguva yakwana kuti unge uchizodzoka. So right now murume wangu iye ari kuti anoda kuti Maid uyu ange achidzoka, nekuti anoti ndiri kuoverreacta kutomanifesta kwaakaita. It means kuti Mwari vakatoona zvakatokodzera kuti zvose izvi zvinge zvichizoitika ari pamba pedu. Hanzi ndiko kutoponeswa kwake. Tinofanira kuti tinge tichizomupa chance. Anoti hatikwanise kuti tinge tichimumisa basa nekuda kwezvakaitika. Tinofanira kuita sekunge tiri maKristu. Pamwe murume wangu ari right, asi mukomanashi inini handisi Jesu kaini. Handisi munhu anonzi angaita masacrifices akadaro. I am a mother. Ndine vana vandinofanirawo kuti ndinge ndichichengetedza. Kana ndichifunga nezvekuti Maid uyu ange achidzoka pamba pangu ndinotanga kutya
ndikatarisa vana kuti kokana akauya obva achizoita kuti vangu vana vange vachizotanga kuroya saiyewo. Please assist me. Panganzi panoda maprayers here apa kana kuti zvinotongoda kungoshandisa intelligence yako semunhu then obva watongosiyana naye utsvaka umwe maid. Ndibetsereiwo, ndinofunga kuda kumupa chance. Rimwe divi rinoti chengetedza mhuri yako. Murume wangu anongoti ndichazotongwa kana yanga iri iyo mission yaMwari yekuti maid uyu ainge achifanira kuti ange achizowana ruponeso rwake nekuburikidza nekuzotishandira uko kwaainge achiita. Anoti kana ndikangodisturba urongwa hwaMwari kumagumo ndinozotongwa, asi ini zvekuti ndinge ndichizorasikirwa nevana vangu ndizvo zvandiri kutya. Please assist me. Kana variko vakambosanganawo nesituation yakadai, ndipeiwo an advice. Ndichavimba nema decisions enyu awo amuchandiudzira kuti ndinge ndichizoita. Ndokusaka ndauyawo pano nekuti handichazivi kuti ndeipi nzira yaungatora yakarurama. Please assist me. Ndinotya kuti ndinozozviurayira vana vangu nekuda kwetsitsi dzekugara nemunhu akatokonfesa kuti iye muroyi. Ina handina simba rakanyanyisa rekuti ndinogona kuzonamatira vana vangu kana vasangana nezvavanenge vasangana nazvo. Nditongoriwo munhu anotovimbawo neminamato yaamai vake. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Kana muchifungidzira kuti spiritually you are not strong, zvamunogona kuita ndezvekuti munogona kumutsvakira kana kukugara during the deliverance until vekuchechi kwenyu vazokuudzai kuti deliverance, she has been delivered from that spirit of witchcraft. Mubva machizomutora, mubva machizotanga kugara naye. Kana muchifila kuti spiritually you are not strong, do not invite the lion into your home. Ndo maonero angu muri yeZimbabwe, munozvionawo sei? Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi ndapota vigai uchitupa changu. Munogona kungonditi Moses. Ndiri murume ane makore 47 uye zvikari ndiri murimi. Ndainge ndichimbogara kuJoni asi ndakazouya ndikatanga kurima paploti pabankuru vangu avo vakange vari muveteran. Saka sezvo plot rakange risina munhu ainge achirishandisa ndikati ndorishandisa zvangu ini. Saka pane zviri kuitika mukoma. Zvose izvi zvakatanga mushure mekunge ndajoinawo imwe kambani inoita yavanoti contract farming kuma areas kuno kwatigere. Saka takatoendawo kumeeting nevamwe varimi vakabva vatisainisa contract. Vakatipa mbeu, fertilizer, mishonga, technical support nezvimwe zvose zvinodiwa pakurima ma-inputs. Saka ivo vakati vainge vachazotora goho racho vobvisa zvose izvo zvavakatipa. Saka panguva iyoyo zvinhu nekuda kwekuti zvainge zvakaoma, takabva tatoona kuti zvainge zvitori right kuti tinge tichiita contract farming nekuti takange tiine zvikwereti. Ndainge ndinewo mwana wangu ainge achidawo mafizi uyo ari kuuniversity. Saka pandakangonzwa nezvecontract iyi ndakabva ndafara ndikasaina. Saka zvinhu zvose zvakauya sekuwirirana kwedu, mbeu, fertilizer, chemicals nezvose. Saka ndakabva ndachizotanga kurima, but dambudziko rakatanga pakuti takatanga kutengesa fertilizer yacho. Hatina kutoisa yose mumunda. Ndikakwanisa kutowanawo zvimwe zvimari kuitira kuti mumba tinge tichijegera pano nepapo. Saka iko zvino zvirima zvakazoita ende takaita goho rakanaka. Takatengesa mabags akawanda chaizvo. Zvino vari kutanga kuya kuzotora
zvirimwa zvedu sezvatainge takawirirana pacontract. Ndiri kutya nekuti takatoudzwa kuti mainspector vari kuuya zvamanje manje, vachange vachizofamba vachitarisa vachienzanisa mainputs negoal home iro ravanenge vachitarisira kuti ndo rinenge richifanira kuti ringe richizobuda. Izvezvi handitombozivi kuti ndichazoita sei kana mainspectors awa kana kuri kunzi vakazouya ndichazongokuudzaiwo mukoma kuti vanenge vati kudii. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoguma nazvo veduwe apa hanzi ndakaita dzungu nekuti takatonzwa zvitonzi vatova nemarket, they are ready to export the next harvest vachiendesa kumhiri kwemakungwa. Saka hanzi ipapa ndikutoshaya kuziva kuti ndoita sei. Hanzi ndikuita sekunge ndichafamba ndichiba masaga evanhu. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndapota vigaiwo chitupa changu iniwo zita rangu ndinoitwa memory. Ndinokumbira kuti musazoudza vanhu my real name on my profile. Ndiri mudzimai, ndiri makore 29 uye zvekare ndine nyaya yangu yandiinayo. Ndinogarawo muno muHarare, ndiri rojawo muno muHarare. Landlord wedu anoshanda kukwekwe, anongouyawo pano nepapo. Saka my landlord munhu anonyanyisa kutaurisa stereki, but ndine zvimoto zvavo zvandakavabatira. Nerimwe zuva vakandikumbira kuti ndinge ndichichajisa mafoni avo. Pandakanopinda paWhatsApp ndo pandakabva ndachizoona kuti vari kutofambidzana neumwe muroja uyo anova ari musoja. Ndikabva ndatora hangu mamessages ose aya nemascreenshot ndikabva ndachizozvisenderawo mufoni mangu muWhatsApp yangu. So ndakazoti mwedzi wapera zvinhu izvi zvatova ne4 months kubva pazvakaitika. Ndava ne3 months ndisati ndabhadhara rent iyo mari yerent yandinenge ndapiwa nemurume wangu ndiri kutoitumidzira zvangu kuna amai vangu kumusha. Saka vakazoti vava kuda mari dzavo dzerent, vakauya vakandinokera. Ndipo pandakabva ndangova pafoni yangu ndikabva ndati munozvionawo sei kana mukadzi wemunhu achiita zvinhu zvakadai. Vakabatwa neshoko nekuti vakatoona kuti ainge ari mascreenshot emamessages nemamwe mavoice notes avo andakatora kubva mufoni yavo vachitumidzirana neumwe muroja wepamba patiri kugara. Saka kubva musi iwoyo havana kuzombondibvunza rent zvekare. Ndakangovaudza kuti pano ndava kutogara mahara, kana mukangoda kungotaura zvisina basa ndikubva ndatoudza murume wenyu marriage yenyu inoparara. Havana kana chavanombondiudza. Kana ari majuti dzimwe nguva ndinozotovanzwira tsitsi nekuti vanomukira makuseniseni mamwe maloja ose asati amuka, then vobva vandiitira majutis angu. Ini ndinozotomuka kana kuma10 zvangu. Vamwe vatinogara navo vanenge vachitofungidzira kuti ndinenge ndamuka achiri makuseniseni ndichiita majutis. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Manje muri kutamba nemaGunners, muchaurawa mheno zvenyu mukakandwa muacid, muchiblackmaila vanhu zvakadaro. As let us try to speak with him in the comment section. Munozvikurudzirawo here izvi zviri kuitwa navanzvadzi vedu? Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi zita rangu ndinoitwawo Tanatswa, ndiri murume, ndiri makore 31 years ekuberekwa, uye zvekare ndanyorawo nyaya yangu nekuti handichina kana nguva yekufema nekuti ndinenge ndakangosomewa chete nevanhu vezvimbadzo zvandakatora. Ndinotoita sekunge ndiri munhu ari kurarama life iri bore, but mukoma upenyu hwacho hwakatodhakwa uhu. Ndiri kuzvidemba zuva nezuva. Kudzoka kwandakaita kuSouth Africa ndakatodzoka nekuti ndaitotya kutourayisa nzvadzi yangu, ende mistake yandakaita ndeyekuti ndakaenda kunana machonisa vemuno muSouth Africa vaya
vari dangerous vanotoita nezvepfuti vakati kana ukasadzoka tiri kuzouraya hanzvadzi yako tinoidhura nepfuti. Saka ndakauya kunoko, mari yangu mukomanashi yava kutongopindira mubank account yamachonisa then ozondipawo mari dzerent. Zvese izvi zvakatanga mushure mekunge ndadawo kunobvisira mudzimai wangu wandinoda zvechokwadi. Saka dambudziko rakaitika nderekuti madhamu wekwangu munhu anoda life imwe yaya yatisinga afford. Ndaingoti hazvina kuipa, aingoti every weekend handei out then tobva tanotorana mapictures over aposta patiktok kana kuti kufacebook kuno achiita sekunge akaroorwa nemurume ane mari yakawandisa. Saka takazoti tava kugadzirira marooro. List parakauya ndakaona kuti mari yainge yakanyorwa yainge yakanaka, asi mudzimai wangu akabva ati ishomasa. Ndokubva ataura nevabereki vake akati baba wedzerai. Ndikati ko iwe unogoti wedzerai, tarira uone kuti bhajeti yedu haina kunyatsokumira zvakanaka. Akabva ati iwe unofungidzira kuti ndinganzi ndingaroorwa nemari shoma yakadaro? Apa mafriends angu anenge aripo. She invited her friends, vamwe vakatobva kuna Namibia nevamwe vari muZimbabwe. Kaitota sekunge kamini wedding. Ndikati our budget haikwani. Akati unofanira kuti unge uchiita planning semurume. Takabva tachizosvika pakutengesa motikari. Tatengesa motikari. Ndikati zvino kumusha kwacho tichaenda nei? Akabva ati tinogona kuzongoita zvekurenta. Mukoma takawesta mari tikarenta motikari muno muSouth Africa yatakatoita kutorenta kubvawo kune umwe muSouth African. Saka akatibhadharisa 16,000 rands kuti tinge tichienda nemotikari yake kuZimbabwe nekuzodzoka nayo, then fuel on top, komadhiri mubhodha zvekare. Saka motikari yatakaenda nayo yakange iri mhando yeNissan Navara idzi dzemazuva ano, not manavhara aya ekudhara. Zvose izvi mudzimai wangu akazviita nekuti ainge achida kuti ange achipa shamwari dzake pressure patiktok, pasocial media, mumastatus ake aanoposta. Saka mushure mekunge hanzvadzi dzake nababa vake vazoreorganiza list zvekare, akatotanga kutoposta list iroro kutiktok nevamwe vanhu vasingamuzivi vainge vachitokomenta vachiti ya uku ndiko kunonzi kuroorwa manje. Saka akabva achizoenda neni kune vamwe vanoita zvehumachonisa, tikaenda tikanotora mari iyoyo. Mari yose yatakatora kubva muzvimbadzo yainge ichikwana iyo kuita 87,000 rands, iyo yatakazoenda nayo kumusha. Saka after marooro pressure ndopa yakazotanga. Vana machonisa vainge vava kuda mari dzavo. Saka iko zvinozvi kutongoshandira vana machonisa. Of course tiri kubatsirana ini nemudzimai kubhadhara vana machonisa, but pakaipa mukomanashi. Mudzimai uyu ndingati ane future here, kune kwatinganzi tiri kuenda here nelife, kana kuti kumberi uko zvinokwanisa kuzonetsa zvekare, because tichiri muzvikwereti kudai, but iye ari kuti anotoda kuti tinge tichienda kuvacation. Ndikati kuvacation kupi? Akati ndinoda kuti tinge tichienda kumacruise ship. Ndakamuudza kuti mari ngekuti tinge tichienda kumacruise ship handitomborina. Akati manje ndikuda kupa mafriends angu pressure kuvaratidza kuti we are going on a honeymoon vacation. Zvaizvezvi akatobva mukutofonera vamwe vanhu vanoita zvetravel agency akatopiwa maprizes apa tisati tabuda muzvikwereti. Ava kuda kuti tinge tichitanga zvekare zvimwe zvikwereti. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, mungadipawo maadvices akaita sei naye mudzimai wangu uyu? Kana kwacho kwatiri kugara kunzvimbo kunodhura. Of course ndiri munhu anojingirisa kuhasela. There are so many months, dzimwe nguva dzekuti ndinokwanisa kutongoshandira rent mwedzi wose, because mari dzatiri kubhadhara per month tinobhadhara ma9,800 each and every month dziri mari dzema-rentals. Chaanongoda ndechekunzi we stay in an apartment inenge iine balcony overlooking a hotel. Dzimwe nguva ndinozonetsana naye, anongomuka makuseni otoenda onohave breakfast opposite the hotel, ozokuudza kuti ka 300 kana kuti ka 400 kanga kari mumba, ndaenda ndikanohave breakfast. Tarawo nemavideos nemapictures zvandatora apa. Anenge azviposta zvake paFacebook kuita kunge ticharoyerwa mahara.
muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi pane future here pakadai so. Let us try to speak with him mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Sure angava mukadzi here wekunzi anoenda ono have a breakfast pakuhotel oshandisa 400 yose inenge iri mumba ono have zvake breakfast kuitira kuti vanhu on social media vange vachimuona achiheva a breakfast. Zvakaoma, ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana chimurisei, zita rangu ndinoitwawo Jose, ndine makore 38 years ekuberekwa uye zvekare I am a truck driver. Ndiri kunyora nyaya yangu iyi nekuti ndakazvipinza mudambudziko iro rinogona kuzogumisidzira randipinza kana muguva. Handisi kuona magumo aro dambudziko iri. Zvese zvakatanga gore rapfuura apo zvinhu pazvainge zvakandiomera. Ndakatanga kuita madhiri sezvo ndichifamba netotliner. Ndaiti kana ndikawana maEthiopians vanenge vari muZambia ndobva navo muZambia, then ndobva ndachizovasiya muZimbabwe, ndovasiyawo kana mumaoko nevamwewo vakomana vanenge vachienda kunodhilivha maloads kuSouth Africa. Saka mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndichitoitawo mari yakawanda, ndakaramba ndichingotora mariski mukoma kudzamara ndichizotanga kubatana neumwewo muIndia uyu iyewo ane mashops makare muLusaka but anoita futi zvemadhiri muZimbabwe. Saka akabva achizondiudza kuti ainge aine package yaainge ainayo. Haana kundiudza kuti mukati mepackage mainge muinei. Saka ndiri kuno kuHarare ndo pandakazoenda ndikanosangana nevamwe varume vekuPakistan pane imwe warehouse. Ndainge ndatopedza kutoloda panguva yacho kana murungu akatombondibvunza kuti kochi sei ndainge ndadivheta route. Ndikamuudza kuti painge paine vamwe vakomana avo vandainge ndakavimbisana navo mari yandainge ndagara nditori nayo ndichida kutenga mataya maviri kuitira kuti muroad kana ndikazosangana nemaproblems. Saka ndakazonosangana nawo maPakistani awa akandipa mataya maviri ekungovhara murungu wangu sezvo ndainge ndakavaudza kuti ndo zvandainge ndaudza murungu. Ndasvikako vainge vaine bhegi ravainge vainaro. Handina kunge ndakazviziva kuti mubhegi umu mainge muinei. Vakanditi usavhura package iyi, unongonoisiya kuLusaka. Saka vakabva vachizondipa mari. Mushure mekunge vandipa mari then ndikabva ndachizopinda muroad. Pabhodha ndakasangana neumwe murume ainge akandimirira, ainge atoita madhiri both kuZim side nekuZambian side. Tikatopinda muroad, hatina kana kumbomeswa. Ndiye ainge achiita handling of everything. Takazoti tava muLusaka ndo pandakazoziva kuti varume ava vainge vandipa goridhe rekuti ndinge ndichienda naro kuZambia. Saka right now vari kundithreatena, vari kuda kuti ndirambe ndichivatakurira goridhe ravo ndichienda naro kuZambia. Mari yacho yandiri kuwana imariwo inoita sekunge mari yakawanda, but ndinotya kuti ndinokwanisa kuzogumisidzira ndazosungwa. Ende kana ndikasungirwa nyaya dzakadai so hauzozivi kuti mujeri macho unozomubuda here kana kuti kwete. Kana mukazoposta nyaya yangu mukoma muzondizivisa, because maPakistani awa vanotothreatena ini, vanothreatena zvekare mhuri yangu vachiti kana ukaramba kushandidzana nesu ziva kuti unenge watoisa mhuri yako panjodzi. Ndinotya kuti vachazogumisidzira vava kunditakurisa kana madrugs, because vakatombotamba neni vakati kana wakatokwanisa kutotransporta goridhe zvinoreva kuti kana cocaine unogona kutoenda nayo kuZambia kaiwe. Cocaine iyi inoratidza kuti inobva nekuSouth Africa, iri yekuSouth America. Ndiri kunzwa kutya mukoma. Handizivi kuti nyaya idzi dzandakatangana nadzo magumo acho zvichazovei. When you post my story muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section zvazvakangooma hazvo vedu we.
hanzi vaiti tinogona kutoita madhiri newe uchitransporta cocaine kubva nayo muZimbabwe. muZimbabwe mava kuwanikwa madrugs akaita secocaine. Zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zimu ichazongogomesedzera ngaita seSouth Africa panhau dzemadrugs. Regai tibva taenda panyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mukomanashi muri sei zvenyu, please post my story makaviga uchitupa changu. Zita rangu muchanditi Annabel. Ndine makore 24 uye zvekare ndiri kunyora nyaya iyi nekuti ndiri kutoshaya hope. Ndiri kutya zuva rega rega nekuti handichazivi kuti ndoita sei. Ndinotombofunga kuda kukomenta suicide. Vabereki vangu varombo vekupedzisira. Mama vangu vanotoshanda muno muSouth Africa. Baba vangu vanoitawo zvekungodhiraivhawo zvipipipi kumushauko. Mama vanoti kana vakamboshanda muno vodzokera kuZimbabwe. So kubva ndichiri mudiki ndaizivikanwa nekuva mwana ainge ari very intelligent. Saka ndakazowanawo mukana wekuuya kuno kuSouth Africa kuzodzidza. The whole family is very excited. Vari kutofungidzira kuti Annabel ndiye achaburitsa dzinza rose kubva muhurombo. Ndasvika kunoko ndikangoti ndainge ndiri very focused pazvidzidzo zvangu. Ndikapasa zvakanaka the first semester, ndikapasa zvimwe zvidzidzo, asi ndakazosangana neshamwari dzakandichinja direction yeupenyu hwangu. Pane vamwe vasikana maSouth African avo vanotongorarama a soft life kunoko kwandigere. Saka vasikana ava ndakatanga kutamba navo ndisingadi kuzivikanwa kuti ndiri muZimbabwean. Saka ndakazosvika pakupiwa peer pressure zvekuti zvaizvezvi ndava kutorarama nemahookups. Saka kubva zvandakatanga kuita zvemahookups handichakwanise kupasa mamodules angu. Ndinenge ndichingoti next year, pazvakatanga ndaingoti next year ndichagadzirisa, but handina chandakakwanisa kugadzirisa. So maNigerians awa ndakatanga kudanana navo nekuda kwekuti vainge vachindipawo mari yakawanda. Saka right now mukomanashi pandiri ndakanyepera vabereki vangu kuti I'm still going to university, but kuchikoro uko zvinhu hazvina kumira zvakanaka. I have been staying here muSouth Africa ndisina kana progress chaiyo. Handina kana munhu wandakaudza. Dambudziko riripo nderekuti graduation when it is going to come, vabereki vangu vari kufungidzira kuti I'm going to graduate and they are saying kuti they are going to give me a big gift. I know kuti they are going to sacrifice as much as they can, vachifungidzira kuti maybe mwana wavo is going to graduate. Mama vangu vaitoti kana zvikafamba zvakanaka ukanyatsokuitawo basa rako rakanaka, woita mapapers ako emuno muSouth Africa, ngotorawo masisters ako votanga kudzidza muSouth Africa, then tozobuda tichibva muno muSouth Africa tichikaenda kumhiri kwemakungwa through iwewe mwana wangu. Manje mukomanashi mwana wavo ari kuita zvemahookups. Ndatofunga hangu kuti ndinge ndichingoenderera mberi nezvandiri kuita zvemahookups. Pane mumwe muNigerian uyo ane mapepa emunomo ari kuti anoda kuti tinge tichizoshanda tose achipota achinditsvakira mablessers. Please give me advice. Ndinenge ndichizotevererako ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatitaurei naye mucomment section. Zvakangooma ngazvo vedwe. Anzi ndainge ndisingadi kuzivikanwa kuti ndinobva kuZimbabwe, saka ndakatanga kutamba nemaSouth African. Ezvo chikoro chakatopera, uri kungonyepera vabereki vako kuti uchiri kuenda kuchikoro but you are no longer going to school. Ngati mubatsirei mwanasikana uyu mucomment section. Ndezvipi zvaanofanira kuti anga achiita kubudira vabereki vake pachena here kana kuti kwete? Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.